Haleluya, rufaro kwa muri. Muimbi akamboimba, mudzimu unera wakamboimba uchiti, ndudzi dzose pamuteuro, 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 ndudzi dzose pamuteuro. Ya imeni hanzi ndudzi dzose pamuteuro, kufanana nekuti marudzi ose pamuteuro. Muteuro upi uri kutaurwa? Muteuro waani? Muteuro wa Abrahama. Hanzi ndudzi dzose pamuteuro wa Abrahama, marudzi ose pamuteuro. Saka baba vemarudzi ose ndianiko? Ndi Abrahama. Abrahama ateura muteuro, akapiwa vanhu kunzi Abrahama waababa wemarudzi ose. Saka baba vemarudzi ose ava vakabvunza kuna Mwari kuti sei ndudzi yemutema haina nhaka? Mwewe munhu mutema wainzi wakafa waimuka chikaradondo kana kuiswa pamombe. Saka Abrahama baba wemarudzi ose akabvunza Mwari kuti nhai Mwari, sei ndudzi kana kuti rudzi rwomunhu mutema haruna nhaka? Imi makati ndudzi dzose pamuteuro, sei rudzi rwomunhu mutema haruna nhaka? Abrahama wakabvunza kuna baba, seiko ndudzi yemutema haina nhaka? Seiko ndudzi yemutema haina nhaka? Imeni saka kubvunza kwakaita Abrahama ndo kwakazosundaidza Johani kuti atumwe munyika yevanhu vatema. Naye Johani zvaakasvika munyika yevanhu vatema, akasvika akati, kudzai Abrahama akabara Isaka. Saka Johani uyu akatumwa nani? NaAbrahama. Ndatumwa nedare raAbrahama, Isaka naJakobo. Abrahama muridzi wevanhu aona kuti vanhu vatema havana denga, akatuma Johani. Saka Johani mutumwa, akatumwa naAbrahama. Abrahama abvunza Mwari. Saka Abrahama ndiye baba wemarudzi ose agere pasi pano, vanhu vatema, varungu, maArabhu, maHebrew, vanoverengwa kunzi vana vaAbrahama. Saka zita rinonzi Israeri. Munonzi vamwe vachiti maIsraeri, kana kuti reurura upone mwana waIsraeri, reurura upone mwana waIsraeri. Zita rinonzi Israeri raisavepo kusvikira Jakobo aberekwa. Jakobo aberekwa naIsaka, Isaka aberekwa naAbrahama. Saka zita rinonzi Israeri raisavepo panyika kusvika Jakobo aberekwa.
Jakopo ndiye akazopiwa zita rekunzi Israeri. Vana vakaberekwa naJakopo ndo maIsraeri. Vanga vaine hunhu hwaJakopo, Isaka, Abrahama. Israeri, Israeri ngaibarwe. Israeri, Israeri ngaibarwe. Israeri, Israeri ngaibarwe. Israeri, Israeri ngaibarwe. Israeri akabarwa naJakopo. Jakopo akabarwa naIsaka. Isaka akabarwa naAbrahama. Ndo kuzoberekwa zita rinonzi Israeri kana kunzi maIsraeri. Saka maIsraeri emhiri yegungwa akabarwa naJakopo. Asi maIsraeri isusu vanhu vatema hatina kubarwa naJakopo, asi tinonzi maIsraeri. Takateedza hunhu hwaJakopo tinopiwa zita rekunzi Israeri. Wakateedza hunhu hwaAbrahama, Isaka naJakopo unopiwa zita rekunzi muIsraeri. Wakateedzera tsika dzepasi pano unopiwa zita rinonzi Sodoma. Wakateedza tsika dzepasi pano unopiwa zita rinonzi Sodoma. Wakateedzera tsika dzepasi pano wakaramba tsika dzaAbrahama unopiwa zita rinonzi Sodoma. Unenge usisiri muIsraeri. Saka wakatora tsika dzaAbrahama, Isaka naJakopo unamata sezvakarehwa naJohanne, Emmanuel, Elijah naMozisi, unopiwa zita rekunzi Israeri. Ndosaka paya paMasowe paya zvinonzi riurura upone mwana waIsraeri. Riurura upone mwana waIsraeri. Saka kungoteedzera chete hunhu hwaJakopo kana hunhu hwaAbrahama, kana kungoteedzera chete hunhu huri kudiwa naAbrahama, Isaka naJakopo, watoo muIsraeri. Asi wakangobuda chete muhunhu ihwo waamuSodoma kana kuti muSodomites. Kana nyika ikaramba zveushewe matare, ndichaifananidza neSodoma. Ndichaifananidza neSodoma. Kana nyika ikaramba zveushewe matare, ndichaifananidza neSodoma. Ndichaifananidza neSodoma. Imini. Saka unenge wafananidzwa neSodoma. Chero usiri wekuSodoma, asi unenge wafananidzwa neSodoma nekuti unenge waramba zveushe hwematare. Matare ari kutaurwa ndeapi? Idare raAbrahama, Isaka naJakopo. Wakaramba Abrahama, Isaka naJakopo unofananidzwa neSodoma. Kana wafanana neSodoma zviro kuti denga hauna. Sodoma kuva kuraswa. Sodoma neGomora zvakatsva. Sodoma neGomora zvakatsva. Sodoma neGomora zvakatsva. Imini. Saka wakafanana nehunhu uri kudiwa, magariro tsika nehunhu tifanane naAbrahama. Unopiwa zita rekunzi muIsraeri. VaIsraeri vane denga. VaIsraeri ndo vekwaJakopo. Unenge waverengwa mundaza yaAbrahama. Saka wakangofanana chete, wakangoramba wafananidzwa nenichi neSodoma. Unenge wakutonzi muSodoma chero usiri muSodoma. Wakangoramba zveushe hwematare. Wakangotengesa izwi, wakaramba mirayiro miko. Wakangotengesa izwi, watofanana naJudhasi. Unenge wakutonzi Judha. Ndo zita rako iwewe. Unenge wakutonzi Judha. Ichengetaiwo mirayiro, Judha munhu akaraswa. Saka indaza idzo dzamunonzi budai mundaza dzanaJudha, dzanaJudas Iscariot. Saka wangoita moyo mukukutu wokufananidza
unotofanana na Thomas, unongo kutonzi Thomas. Unoiswa mundazana Thomas. Musaite moyo yenyu mikukutu kufananidza saTomasi waona mavanga omutevera. Hemini kuimba kwemudzimu unoera. Saka vanhu vanoita sei? Vanodzoka mundaza yaAbhurahama, vakachengeta magariro, tsika nehunhu, kuchengeta tsananguro dzekunamata zuva rechishanu kana kunamata zvakarehwa naJohanne unenge wadzoserwa muna Abhurahama. Saka vanhu vanonzi ngavadzoserwe kuna Abhurahama, nekuti Abhurahama ndiye muridzi wevanhu, ndiye akapiwa vanhu kunzi Abhurahama iwewe ndiwe wababa wemarudzi ose. Akapiwa sei kunzi Abhurahama? Vamwe vanoti Abarahama. Ndo kumwe kuparidza kwevaparidzi. Asi izwi rematare rakazoti kumazuva hakuna vaparidzi, kune vadzokorori vanotaura kutaura kwevakatumwa. Saka anosumuka pamazuva achiparidza haazoparidza zvokumba kwake, anoparidza zvakamboparidzwa, anotaura zvakambotaurwa. Saka tiri vadzokorori. Vamunoti vaimbiri vanoimba zvakamboimbwa, vaprofiti vanoprofita zvakamboprofitwa. Saka isu tiri vashe tiri vadzokorori, tinenge tinongodzokorora. Vaimbi vadzokorori nekuti muimba akaimba kare, mavhesi amuri kuimba akaimbwa kudhara. Saka ichitoita sei? Todzokorora. Pane vhesi inoti ndinodzokorora kutaura kwevakatumwa, ndinodzokorora kutaura kwevakatumwa. Tinongodzokorora kutaura kwevakatumwa. Kana vaprofiti havazozviti ivo ndivo vaprofiti, nekuti vaprofiti ndiana Isaya, ndo vanga vari vaprofiti. Saka vaprofiti variko kare. Profita Isaya, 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 profita Isaya. Imini zvainzi vanhu hamuzozvipa zvigaro inini muchiti ini ndiri muprofiti, kana kuti ini ndiri muimbiri, kana ndiri mudare. Hamuzozvipa zvigaro kana mazita pasi pano, nekuti hamusirimi varidzi vebasa, imi muri vadzokorori chete. Kana makafa imimi vaprofiti vari kurarama nhasi, kunongobarwa vamwe vachangoprofita. Saka hamusirimi vaprofiti, muri vadzokorori. Ndinodzokorora kutaura kwevakatumwa, ndinodzokorora kutaura kwevakatumwa. Imini. Saka tiri vadzokorori. Tisazozvipa mazita kuti ndiri mudare mukuru, kana kuti ndiri muprofita mukuru, kana kuti ndiri muimbiri mukuru. Paridza ndakambonzwa mumwe mudzokorori akamboimba vhesi achiti, imi mune mazita muchashevedzana, muchigadzana umambo panyika, muchigadzana umambo panyika. Imini. Saka hanzi kumasuwa hakuna baba, hakuna amai. Baba mumwe chete ari kumasuwa anonzi Abhurahama. Baba vedu tese ndiAbhurahama, tichitungamirirwa naIshe Gabhureni. Saka isusu hatizozisa nyama dzevanhu kuti dzititungamirire. Tinotungamirirwa naAbhurahama, Isaka naJakobo, totungamirirwa naIshe Gabhureni. Tinenge taita maIsraeri. Israeri, Israeri ngaibarwe, Israeri, Israeri
ngaibarwe Israeri, Israeri. Ngaibarwe Israeri, Israeri, ngaibarwe. Amen. Dzorerai vanhu kuna baba Burama. Dzorerai vanhu kuna baba Burama.